The second coming of Christ iprogram yakanangana nekudzoka kwaJesu Kristu. Idi Jesus is coming again. Asi mukati meBible zvinoita sekunge paachauya tinenge tisiri kumachechi, tiri kudzimba, kumabasa, kuminda nekumwe kwakadaro. Muprogramu inoyi ndina mukoma Gift Rodzi tati timboteera kudzimba kwatinoswera. Ichokwadi chiri kutaurwa naCaston Betera. Jesu haazouyi tiri kuchechi kana panzvimbo dzekunamatira. Achauya tiri kwatinoswera kwakasiyana-siyana. Ikoko kwacho kwatinoraramira. Kungaa kumabasa, kuzvikoro, kudzimba. Ndosaka tati muchirongwa chinechi titenderei timbozotandarira ikoko kwamunoswera, kwamunoraramira. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kuisa musign language. Mukoma Givi, kwazisai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Nhasi hurukuro yatinayo tiri kumaraini ikoko ndeyekuti ko isu takanga tisingagone neiko kuubudisa. Ya, musoro wenyaya uyu mukoma. Watoona kwauri kubva. Inyaya yemubhaibheri ka ivhesi ka. That's right. Imva waverenga vhesi racho kuti vateereri vaone pari kubva nyaya iyoyo. Alright. Pana Mateo 17 pavhesi ya 19. Matthew 17 verse 19. Right. Zvino vadzidzi vakauya kuna Jesu vari voga vakati, ko isu takanga tisingagone neiko kuubudisa. Right. Ndo pabva musoro wenyaya. Okay. Asi kuti vanhu vapinde mupicture wokuti chii zviri kumbobva nekupi. Right. Tangira pavhesi 14 kusvika pa19 pana Mateo 17 ipapo. Sorry, takuita tiri kumaraini. Tichiriko kumaraini. Alright. Asi kuchirongwa chinechika kumaraini tinokuenda nebhaibheri. Okay. Tonokurukura nyaya dziri kuitika kumaraini. But tine Bible. Tichinzwa kuti bhaibheri rinoti kudii nenyaya idzodzo. Alright, gandiverenge. Mateo 17 kubva pavhesi ya 14. Vakati vasvika kuvanhu vazhinji, mumwe munhu akauya kwaari akamupfugamira akati, Ishe, donzwirai mwanakomana wangu ngoni, nekuti une zvipusha, unotambudzika kwazvo. Nokuti kazhinji unowira mumoto, kazhinji mumvura. Ndakauya naye kuvadzidzi venyu vakasagona kumuporesa. Jesu akapindura akati, haiwa, rudzi rusingatende rwakatsauka. Ndichagara nemi kusvikira riiniko? Ndichakuitirai mwoyo murefu kusvikira riiniko? Uyai naye pano kwandiri. Zvino Jesu akamurayira, mweya wakaipa ukabuda kwaari, mukomana akapora kubva panguva iyo. Zvino vadzidzi vakauya kuna Jesu vari voga vakati, ko isu takanga tisingagone neiko kuubudisa. Right. Panapa tiri kusangana nababa vaunza mwanakomana wavo kuvadzidzi. Okay. Kuvadzidzi vaJesu vaida kugadzirisirwa dambudziko ravo rekurwara kwemwana. Yes. But mundima yataverengai zviri kuisa pachena kuti vadzidzi vakatadza kudzinga mweya wekaipa. Vakakoniwa. Uri kumboona here kuti kune vazhinji taakudzoka munguva dzedu dzinedzi vane madambudziko, vane zvinetswa zvavainazvo mukati memishonga. Right. But vari kutadza kubatsirwa nevanhu even vedzichechi. But mukoma, handiti mawiki ese apfuura pataachitaura nyaya iyi ndokutobatsira here mukoma? Handi ndini nemi tiri vedzichechi here mukoma? Asi ngatitarisei kumaraini. Okay. Tiri kuti kumaraini uka kune vanhu vakawanda. Alright. Vane zviri kuvanetsa mukati memisha yavo. Ora, kana ndiri kukunzwai, muri kuti kudzidzisa hongu kuti nyaya imwe yetsvina inofamba sei kubatsira. Right. But muri kuti kumaraini pane situation yekuti zvidzidzo zvakanonoka kuuya. Right. But munhu anotori nemweya wetsvina uri kumutambudza. Vari kuti vakaenda nemunhu uyu kwese kwavangafunge kunyanya kuchechi, vari kutadza kubatsirwa kuti mweya wetsvina ubude. Right. Saka mubvunzo manje watinawo nhasi uri kuti iwo seiko kumachechi ikoko tiri kutadza kubatsira vanhu. Inini nemere tiri tu. Kana kuti tingati sei vari kutadza kubatsirika kumachechi iko. Alright. Anditi mazvo. Right. Saka ndo pane mubvunzo. Pfungwa imwe yandoda kuti ijeke ndeyekuti mudzichechi vanhu vanoenda kuchechi vangagone kuiswa muzvikwata zviviri kana kuti zvitatu.
vari muchechi. So unogona kutoona kuti muchiboka ichi chimwe chiboka ichi chimwe chiboka vese vari muchechi kuti mayouth pavo nana baba pavo mai kufiringika tiri kuti kana tichiti vanhu tiri kuti vakazanganisa ana baba vana mai nemayouthvokwana gurupu ravo. Hatisi kutaura zvejenda aiwa kana age group kana mazera mukutoreva kuti zvimiro zvacho zvekunamata zvavanenge vari ichakujekera patinenge tichienda. Ngatinzwe semuenzaniso tikaenda pana Matthew 23 toda kuti uverenge vhesi 1 uverenga vhesi 2 unoverenga 5a. Matthew 23 vhesi 1 na 2. Zvino Jesu akataura kuvanhu vazhinji nevadzidzi vake akati, vanyori nevaFarisi vagere pachigaro chaMozisi. Vhesi 5. Asi mabasa avo ose vanaita kuti vaonekwe nevanhu. Saka kune vanhu vakaita sevanyori nevaFarisi. Anditozvaona chii chavanowira kuchechi? Hanzi kuti vaonekwe nevanhu. Kuti vaonekwe nevanhu. Kuna kuti pavari kuuya kuchechika zvinangwa zvavo hazvinei nekuenda kudenga. Kune vanhu vakadaro vatori muchechi vekuti chinangwa chake pakuuya kuchechi hachizi chekuti panozouya Jesu pasecond coming ndigoenda kudenga. Izvozvo ndizvo zvongoma. Saka iroro iboka. Kana tichiti iboka munogona kuva nevakomana vakadaro, vasikana vakadaro, nanamai vakadaro, nana baba vakadaro, even nana mbuya vakadaro. Vekuti vari muchechi but chinangwa chavo hachinei nezvekuenda kudenga. But vakadai ava mukoma havawandire kumadhorobha here. Ndokwandinoona kwekunge munhu angangouya kuti aonekwe. Uri kumusha kwekuti uri kutofamba chechi yekuti unoenda 3 kilometers. Dzimwe nguva 7 ungafambe mutunhu yakadaro uchienda kuchechi kuti uonekwe. Unoziva kuti kumamisha bhora vanhu vachifamba kana 10 kilometers kuenda kubhaisikopu. Munhu kana paine chinhu chiri kumunakidza anochifambira. Saka izvi zviri even kutauni nekumusha kune vanoenda kuti vaonekwe. Varombo, vafumi, vakadzidza, vasina variko vanotoendera kuchechi kuti vaonekwe. Kana kuenderawo chimwe chikonzero chisinei nekuenda kudenga. Ndoda kuti uverenge pana Matthew 23 ipapo mavhesi aya ane mavara mamwe chete anotaurwa. Verse 13, verse 14, verse 15, verse 16, verse 23, verse 27, verse 29. Uchingoverenga chikamu chekutanga bedzi chevhesi pane mazwi anodzokorodzwa ipapo. Tiri pana Matthew 23 verse 13. Mune nhamo imi vanyori nevaFarisi vanyengeri. 14. Mune nhamo imi vanyori nevaFarisi vanyengeri. Verse 15. Mune nhamo imi vanyori nevaFarisi vanyengeri. Verse 23. Mune nhamo imi vanyori nevaFarisi vanyengeri. Verse 25. Mune nhamo imi vanyori nevaFarisi vanyengeri. Verse 27. Mune nhamo imi vanyori nevaFarisi vanyengeri. Verse 29. Mune nhamo imi vanyori nevaFarisi vanyengeri. Saka vanhu vari kutaurwa panapa vari kuadhireswa vanhu vari muchechi asi vari kunzi vanyengeri. Natiti vazvoona kwatatangira chapter yacho kwanzi munoitira zvinhu kuonekwa. Mahypocrites. Mahypocrites. Saka kune vanhu vari muchechi vekuti chaakanatsowira chaicho vanowira nyaya dzekuroora kana kuroorwa. Uzvambunzwa vafadha wako vaitaura kuti kana wanatso serious nekuda kuroora uchinatsoda bhebhi chairi rekuenda naro kumba unoenda kuchechi. Anditozvoona pavanenge vachiri kuita zvevakomana nevasikana vari koko vanoziva kuti hai ndizvekungoti time ifambe. Kana wakuda saka kuchechi kuri kuenderwa kunotsvaga musikana. Kana wakunotsvaga mukomana futi. Kuvasikana zviriko. Anoenda kuchechi because pfungwa inenge iripo ndeyekuti kuchechi kunotozikanwa kunzi kune kakubatsira kwakunoita hunhu.
Ani mazona zvinotozikanwa munyika nevanhu vese kuti kuchechi kune kakubatsira hunhu. Saka mukomana akaona musikana ari kuchechi, kapfungwa kanouya maari ndekekuti pane kahunhu, hunzenza ushoma. Right. Saka unogona unosangana matsotsi kwani kugozoitawo vamwe vekuti utonzwa vaitaura kuti no kana wakuda business risingakutemese musoro tanga chechi. Ekazvo. Kutanga iye chechi. Saka chechi inenge iri project. Andito wasona. Saka vanhu vanoira zvakasiyana-siyana kuchechi. Rega tingobata mienzaniso mishoma. Right. Enda pana John 6 uverenge verse 25 kuenda pa 29. John chapter 6 verse ya 25. Right. Zvino vakati vamuwana mhiri kwegungwa vakati kwaari, Rabhi, mauya pano rini? Jesu akapindura akati, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, hamunditsvake nekuda kwekuti makaona zviratidzo, asi nokuti makadya zvingwa mukaguta. Musabatira zvekudya zvinopera, asi zvekudya zvinogara kuupenyu husingaperi, zvamuchapiwa nomwanakomana womunhu, nokuti Baba Mwari vakaisa chisimbiso kwaari. Zvino vakati kwaari, tichaiteiko kuti tibate mabasa aMwari? Jesu akapindura akati kwavari, basa raMwari ndiro kuti mutende kuna iye waakatuma. Right. Saka ava nezuro wacho Jesu anga afidha vanhu kurenje. Saka vakamutsvaga vakadimbudzira vakaenda mhiri kwegungwa kwaanga aenda. Right. Saka vasvikaiko vakumupreza so kwemakazoya kunori kana Jesu tumatsotsi hamusi kuwira kunamata kuno murikutsvaga chingwa chamakadya nesuro. Saka kune vanhu vanotowira kuchechi nyaya dzechingwa varimo muchechi. Bata rimwe boka pana mabasa 5. Handisina kukudhileya. Kunotori nekumwe kunharaunda kwatakaenda kwekuti muchisvikako chechi inenge iri nyowani. Saka vagari vekwaitobvunza vachiti munobatsira here? Vaisareva kubatsira kwekurapa kana kwekushopera, because vaitotaura kuti manje kunoku chechi iri kuno ndeiyi, tinopiwa magumbeze necooking oil. Ani mazona nebeans. Saka kune vanotoendera chikafu kuchechi, cooking oil nebeans, zviwanikwa zvapanyama. Kunyaya yekunamata yekuzoenda kudenga haimo muprogramu dzavo. Enda pana mabasa 5 unzwe pavhesi 1 na 2. Mabasa chapter 5 verse 1 na 2. Zvino mumwe murume wainzi Ananiasi wakatengesa pfuma yake ana Safira mukadzi wake, akazvikamurira zvimwe pamutengo, mukadzi wake achizvizivawo. Akauya nomumwe mugove ndokuuisa pamberi pevaapostoli. Chaaiitiraka kuchechi kwakatanga nyaya dzekuti vanhu vanotengesa pfuma mapuraza avo, mapropati avo, vounza mari kuchechi kuti vhangeri rifambe. Saka zvabva zvadeedzerwa, mari iyi yabva kuna Saningi vatengesa chekuti. Saka vakati tipindewo palisti revanhu vari kurumbidzwa. Ende kazhinji zvinobva zvanzi handisi kuona pakagara mai. Mauya namai here? Mai vobva vasimuka. Saka Anania naSafira vakaitira kuonekwa. Handitozvona. Saka kune vanhu vekuti kuchechika vanogona kutoita zvese zviri kuitwa, asi chaari kuvavarira chaicho kuti aonekwe orumbidzwawo. Haasi kuwira kuti ane ukama naJesu. Bata pana mabasa 8. Mabasa 8 verse 18 kuenda pa 22. Mabasa 8 verse 18. Zvino Simoni wakati achiona kuti mweya mutsvene wapiwa nekuiswa kwemaoko avaapostora, akauya kwavari nemari achiti, ndipeiwo neniwo simba iri, kuti wandinenge ndichisa maoko pamusoro pake apiwe mweya mutsvene. Zvino Petro akati kwaari, sivheri yako ngaiparadzwe newe, nekuti wakafunga kutenga chipo chaMwari nemari. Hauno mugove kana chikamu pachinhu ichi, nokuti mwoyo wako hauna kururama pamberi paMwari. Naizvozvo tendeuka Simoni uyu aive ng'anga, kwaparidzwa auya kuchechi. But uri kuona kuti havi yaainayo ndeye simba rezviratidzo. Anditozvona. Saka haasi kuti anoda kutsvaga mukana wokuti atowana more powers. Arumbidzwe nevanhu, because zvinoita kuti unoita mukurumbira ukaita zviratidzo. Kana ukaita zviratidzo. Okay. Saka kune vanhu vakadaro vari kunzi vanyengeri pana Mateo 23 vakazara muchechi. Saka tora munhu akadaro iye haasi kuwira kuti ave neukama naJesu akuenda kudenga. Toti mweya wakaipa wouya paari, kuti mubvise mweya wakaipa ipapo. Pakadaro mweya wakaipa unenge uchiti pamba pangu muda kundibvisirei, zvaita sei, where is my problem?
kana kuti munhu akadaro oda kudzinga mweya wakaipa mumunhu. Iye kuchechi haana kuuyira ukama naJesu. Uri kuona kuti matsurundundu panonetsa. Rega timbonzwa kambo tigoya tosusukidza nyaya iyoyo. Toda kutenda chidzidzo chedu chiri kuti ko isu takanga tisingagone neiko kuubudisa. Kupupura kwepasi kwaswedera tenzi anodanda vacheki vake kurene pecho mafunde haiva kuti apinzwe mudura. Tinokuchingamidzai zvakare. Chidzidzo hurukuro yedu tiri kumaraini nhasi iri kuti ko isu takanga tisingagone neiko kuubudisa. Yes. Tiri kutarisa vanhu vaita dambudziko rekunetswa nemweya yakaipa, but votadza kubatsirika kuchechi. Saka vanhu vari kubvunza kuti zvinombofamba sei kuti munhu auya kuchechi mweya yakaipa yotadza kudzingwa. Saka pamwe pacho taona kuti zvakakosha kucherechedza vanhu vari muchechi. Vari gona kuiswa muzviboka zvakasiyana siyana. Taona kuti kune vanyengeri, kune boka revanyengeri vanoita kuti vaonekwe. Either varida kuroorwa, ada kuroora, ada kurumbidzwa, kana ada kutowana simba rezviratidzo. Saka munyengeri munhu auya kuchechi aine chimwe chinangwa chisiri chekuda Mwari. Handiti mazvo. Saka munhu akadaro taoda kuti mweya wakaipa ukauya paari unenge wakasungunuka pamba nekuti mumunhu iye hamuna Jesu. Saka mukoma, mabudira azvaita chikamu chekutanga zviri kunobuda nyaya yekuburitswa kwemweya yakaipa iri kumativi mairi. Kune wacho ane mweya wakaipa nevacho varida kutraya kuti ubude. Haisi nyaya ye-one side. Saka haisi nyaya yekungoti ungangotanga nekungoblema chechi kuti yakatadza. Zviri kwese. Arida kuburitswa wacho naari kuburitswa. Chakarovesa vana vaSkefa kuna mabasa 19 vakaedza kuda kunodzinga mweya wakaipa ivo vari timu racho vasina Jesu. Vainge vafanira vekuchechi vaiti vana muprofita. But zvakajekera here vanhu kumaraini kuti pane zvinotodawo kuti zviwanikwe pane mweya wetsvina kuti ubude paari. Kana kuti vanhu vanongofunga kuti mweya wetsvina ukauya pamunhu iye haana chaakatadza kana chaanofanira kukontributa, chechi ngoburitsai. Ndosaka tiri kutodzidza kuti zvasiyana nemunhu ane hosha iri maari aenda kuna dhokta akaidzidzira kuchikoro, nzira dzaakadzidziswa kuti zvinobviswa so. Zviri mativi ese. Kana turutaura nyaya imwe wetsvina ngatifambe mukoma. Enda tiontarisa rimwe boka pana Mateo 25 vhesi ya 2. Matthew chapter 25 verse 2. Vashanu vavo akanga ari mapenzi, vashanu vakanga vakachenjera. Jesu obudisa zvekuti munyaya dzekunamata vanhu vanogona kuenda muzviboka izvi. Kune anonzi vakachenjera, koita mapenzi. Mapenzi zviri kubva pavara rekuti fools. Vari foolish. Handiti mazvoona. Saka opposite yacho yanzi vakachenjera, wise. Saka tingati pari kunzi mapenzi apa pari kunzi vasina kuchenjera. Ndizvozvo. Handiti mazvoona ka. Inzwa pachiwedzerwa pana Mateo 23 pavhesi ya 17 vhesi 19 24 vhesi 26. Ingoverenga panotangira mavhesi iwaya chete, pane fungo yatoda kuti tibate. Matthew 23 verse 17. Right. Imi mapenzi nemapofu. Verse 19. Imi mapenzi nemapofu. Verse 24. Imi vatungamiriri vakapofomara. Verse 26. Iwe mufarisa akapofomara. Saka vari kunzi mapenzi mapofu. Right. Kunzi mapenzi kunzi havana kuchenjera. Ndizvozvo, not wise. Right. Kunzi mapofu kureva kuti pane zvavasiri kuona
handiti wazvona, Alright. asi vari muchechi. Now vanhu ava havagone kunzi vanyengeri, Alright. havasi kunyengera, Okay. aiwa, But dambudziko upofu nekusaona, nekusaona. kusangwara Alright. ndokuri mavari. Saka vanhu ava kava nemhaka yei vari kunzi mhandara, muchirungu anonzi ma 10 virgins. nemhaka yei vari kunzi mhandara asi dzisina kuchenjera, kureva kuti vanhu vatori muchechi yechokwadi, Okay. vari kushingaira kufamba muchokwadi. Okay. Ivo vanozviti Tiri tiri muchokwadi. vechokwadi, tiri muchokwadi, Okay. but vari imomo vane mwenje. Heka anzi vaive nemwenje. Na mwenje kana tiri kudzidza chirahwe apa. Heka. Ndoda kuti uudze vateereri aberana usina kuvarairwa vhesi rinoti shoko ndiwo mwenje, shoko renyu ndiwo mwenje wetsoka dzangu mubhaibheri. Alright. Imapisarema 119 verse 105. Mapisarema 119 verse 105 inoti shoko renyu ndo mwenje wetsoka dzangu. Wakachinjira. Saka chiri kunzi mwenje mundima iyi ishoko raMwari. Alright. Because vasikana 10 saka vese vane mwenje, saka vanoshandisa shoko vese, vanoshandisa bhaibheri vese, handiti wazvona. Right. Asi vamwe vane mwenje pasina mafuta, parafini. Dai kuri kutaura kwanasi. Tiri kutaura zvibani zviya zvatakakura tichishandisa kazviya zvokuti munoisa parafini kana kuisa dhisiri mukati ichorora kuti rirambe richibvira. Saka panapa ava kana mwenje yanzi ishoko raMwari. Yes. Mafuta manje mweya mutsvene. Ndizvozvo. Mafuta. Saka ava vasina kuchenjera ava kana kuti vasingaona ava vauya asi havana kuzvipira zvizere kukushandwa nemweya mutsvene. Shoko vanaro, right, vanototenda mariri, but havasi kuzozvipa time yekuti dai mweya mutsvene washanda mavari. Because mweya mutsvene ndo unotungamirira kunobudisa pachena zviri mushoko zvofanira kunzwisiswa, wobva wapa simba kumunhu kurarama zvarayirwa neshoko. Saka kune vanhu vari muchechi bhaibheri vanaro, right, vanoverenga, right, asi havazoipe mweya mutsvene nzvimbo yekuti aite basa rake rekuvatungamirira kunonzwisisa. Ende kune vechidiki manje vamwe vacho bhaibheri inobva yaita textbook yedebate. Zvekuti ukaona vachikufona unzwa pastor ndakakuteererai, inini munoziva bhaibheri kandi ndine problem naro, ko apa panofamba sei? Muri kuona kuti zviri kupesa zvekuti anoritora riri bhuku remaarguments, ndezvemadiscussion, asi zvekutsvaka ukama naMwari. Handiti wazviona. Saka munhu iye anogona kutongogara muchechi but haana kwaari kuenda. Wakambona kuti kune vanhu vekuti kuchikoro chaiko uniform anayo yakakwana, right, mabhuku anawo, fees asati ambodzingirwa fees, but haana chaanouya nacho panopera 4 years. Because haana kutongozviudza kuti kuchikoroka ndoda kunyatsonoteerera, ndinzwe zvinodzidzwa, ndinyatsonyora nchide, hazvimo mari. Saka ndo rimwe boka revanhu vari muchechi. Sorry ngo. Pana Mateo 25 apa. Pane vasikana 10 apa. Mumaraini umu munomboziva here kuti maybe tine kakuvarairwa. Hazvizobude kunyanya kwamuri kutsanangura vasina mafuta avo. Hapatsimbidzirwe kana tiri kumaraini, even nzimbo dzatineimba apa pavasikana kana muchirikuweka 25 yaMateo vasikana vane 10 inobva yaita kunge zvinonzika chimiro chacho ichocho ndo zvatiri. Handifungi kuti vanhu vanozodzamisa pfungwa kuti vari kunzi havana mafuta zviri kurevei, because inongotorwa sesomo 25 yaMateo mgoma vasikana vane 10
vakawana chikomba chaenda 25 yamateu yobva inzi ndivava pane kwainzi ndivava choka ndo vari kutoimba song yacho saka vachigiya ngoma ndiri kuti pavari kuti ndivava vachizvireva kuti ndisu vasikanawo negumbo zviri kuzovajekerera kuti pane 5 vacho mapenzi avanosvika ipapa. Okay. Saka isusu tiri kutora manje 5 ava vari kumiririrwa nemapenzi right arimo muchechi haasi kumbonzwisisa shoko right mweya mutsvena hausi kumubatsira munhu akadaro akapindwa nemweya wetsvina kuti muubudise iwo uri pamba pawo hazvishande then varida kubuditsawo vari muchiboka ichimiro ichiwo ichi chekuti mweya mutsvena hautendere saka matsurundu alright ndiri kuzvibata uri kuzvibata rega titarise tisati tapedza hedu tisati tapedza titarise chimwe chiboka chechitatu pana Mateo 25 iwa pavhesi ya2 Mateo 25 verse 2 tamboiverenga kai idzokorore. Vashanu vavo akanga ari mapenzi vashanu vakanga vakachenjera right. Saka kune vakachenjera manje muchechi vakachenjera ava vanofarira chokwadi vanonzvera shoko raMwari vanozvipira zvakazara kumweya mutsvene kuti avashandi. Ndo vakachenjera rega tingonzwa umwe muenzaniso wavo pana Mabasa 17 vhesi ya 10 kuenda pa12. Mabasa 17 verse 10 pakarepo hama dzikatuma Pauro naSirasi Beria usiku. Ivo vakati vachisvikapo vakapinda musinagoge ravaJudha. Ava vakanga akanaka kukunda veTesalonika. Vakagamuchira shoko nemwoyo wose vachinzvera magwaro zuva rimwe nerimwe kana zvinhu izvozvo zviri izvo. Uri kuona ava vanopinda muboka revakachenjera. Why? Vari muchechi vanonzvera shoko right handiti wazviona mweya mutsvene achivabatsira. Uri kuona zvavari kuita Paul aparidza right. Paul ndiye uya ane hengechefu yaitumwa yaiti vanhu vanogona kuti vaona ari busy vokumbira hengechefu yake nekuda kweukama hwake naJesu vonozunzira pamurwere wopora but hengechefu yake yaporesa munhu ka iye osumuka oparidza vatendi vekuBheria vaitora bhaibheri kuti vaone kuti zvataurwa naPaul ndizvo here kuda kuverifya Paul ane hengechefu yasumudza munhu kuporesa munhu asi vaiti pakuparidza tinofanira kuinzanisa zvaari kutaura neshoko. Manje mukoma manje tiri kumaraini because tiri kumaraini hazvisi kudaro because kumaraini munhu anoita zviratidzo nemashiripiti hakuna anozoverifya kuti haasi kudaro ari kudzidzisa heresere. Ipapo manje ndo zviri kunzi panoda kuchenjera. Anosara osvika pastage ka takutoridza meterwa manje izvi hazvisi zvemheterwa manje ngomagande alright ndoda kuti muzotry kuzviverify imi munombotendera muchifamba ndotoziva kuti munombopinza chechi muchiparidza imbonozvitry because so far mazira angu handisati ndambonzwa minano wamakaita ngoma pamwe zvichazoya kwandiri endai pastage muone kuti munoridzirwa meterwa hamuridzirwe meterwa but anoita mashiripiti nezviratidzo munoita kunge timu yebhora yagohwesa kunge vanhu vari kustadium saka ndikuti apazoite mukana wokuvherifya kuti mukuru uyu haasi anogona kuti rasisa here nedzidziso right. Saka isusu tiri kutaurisa vakachenjera ndo vanodiwa pakudhira nenyaya idzi. Enda pana John 7 vhesi ya 17 unzwe John 7 vhesi 17 kana munhu achida kuita kuda kwake uchaziva kana kudzidzisa uku kuchibva kuna Mwari. Saka vanhu kana vachifamba neshoko ndo mwenje vanofanira kuriverenga nechinangwa chekuda kuziva zviri kudiwa naMwari right. Munhu aine shungu yekuti zvinenge zvataurwa ndonozviita. Saka ukaenda kuchechi zvirizvo zviri mupfungwa mako hatisangane nedambudziko here. Saka kutadza kuburitsa mweya yetsvina zviri pamunhu ane mweya yetsvina nevacho vekuchechi kana vari muzvimiro izvi zvakanaka izvi Mwari anomira navo but kana vari imwe timu yataona mapofu mapenzi vanoda kuonekwa mweya wetsvina unototi ndiri pamba pangu muroda kundiita sei
ende iwe ndiwani unoziva kana ukauya hauna authority unoziva kuti kungoenda parodhi iwe womira pakati perodhi panomira mapurisa paipa usiri mupurisa utanga kuti vanhu vanotoshambiswa pekutanga vanoti nzvengei ibenzi saka ndozvinoita mweya wetsvina manje ukada kuudzinga iwe usina Jesu kunoshei kuti authority yacho irikubva papi pama example chaicha. Chidzidzo chedu changa chichiti ko isu takanga tisingagone neiko kuubuditsa ngatikupei phone number dzekuti mukaisa message paWhatsApp munobva mapinda muzvidzidzo zvimwe zvakaitwa kumashure. Phone number dzinoti 0717 091 615 0717 091 615 kana kuti 0775 909095 0775 909095. Ngatisanganei zvakare same time pachirongwa the second coming of Christ. Munzwa kana matinyarara